After President Emerson Mnangagwa said in Mutare yesterday that he will comply with the ruling ZANU-PF and Zimbabwe constitutions, what will happen to the intensifying ED 2030 campaign for him to stay on unconstitutionally beyond 2028 to 2030? Ashperi mushe muri Zimbabwe vakomana ve the news hawks havasi kuzvibhilivha vari kuti aiwa hatisati tanyasi kuzviunderstanda kana tisati tanyatsozvigamuchira kuti mutungamiri wenyika abva abvuma akati aiwa 2028 ari kustepa down obva ateedzera constitution yepati yeZANU-PF neyenyika. Saka ndamina mashoko abuda nyora kuti subscribe like or on the bell icon. Tinda pendo pa wanyora vachiti Mnangagwa is not directly addressed that issue to the clear air. Yet it is the biggest political issue confronting him and his party now. The divisive campaign is mainly driven by his Mapshingo and Midlands provincial loyalties, who have been becoming more louder of late and bolder in the process as they have a vested interest in him remaining. What happens next will show if Mnangagwa really means it when he states he will retire in 2028 in line with the national constitution, or it was political doublespeak and deception. Ndo mashoko tiri kuona ribuda panapa mu the news hawks achiti aiwa asati tazvibhilivha tichazozviona mutungamiri wenyika anyatsostepa down. Noda kuti aiwa kumasvingo nekumidlands munovaziva vakomana vana Owen Mudha Ncube ndo vakomana vanyanya kufambisa maslogan iwo vachiti aiwa 2030 ED Mnangagwa anenge achipo, anenge achiri kutonga. Saka vari kuti aiwa hatingambobhilive statement ravakataura muzana nezuva. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau ipi. Nekucomment section medu musakanga no subscribe kulike, chinotina on the bell icon.